tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Rangu zita Talent kufumira. Tiri munoka kunzvimbo yeChomutukutu kuna sekuru Gonavaroi vari kuchenesa kanzvimbo iyo yakanga iri kugara isingazivi kuti yakasviba nezviyobatwa zvavakanga vainazvo. Asi sekuru vati aiwa, nguva inoregedza ndiitoreka kuichenesa nzvimbo iyi. Chiregedzai kamuone mabasa asekuru vachichenesa kanzvimbo ino. Mhuri yeZimbabwe, tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Nakuchajisa yemabhatiri anga asina moto. Kazwa kachingobuda. Yachaja. Una iwe. Una iwe. Mushunga kudarika Mwari hauna kufanira. Kana zvikwambo kudarika hama hauna kufanira. Hauna iwe. Hauna iwe. Mishonga kudarika hama hauna kufanira. Uda zvikwambo kudarika hama hauna kufanira. Hauna iwe. Hauna iwe. Kufara tosere. Pane chanyeperwere chamakuvangu wenyu. Hapana. Pane ere chari kutambunyikidzwa chamakuvangu wenyu. Hapana. Inini makatamba neni mwendo munyudza. Kufara tosere. Pane zviyowera zvavo zviviri chisikana nechikomana. Kuti nditi chinonzi Kapoina Kadhasha handichaziva kuti chinonzi anani. Mbondiroverai maoko. Kugara nezvivana zvisina mabhethi munozvidi. Chaunenge uchingopa mutemo kuti chimwana chako chimwana chako. Ana amai ngatimboimba, ana baba ngatimboimba zvakasiyana. Naona muweza.
Zita rangu nonzi Gilbert Kaishana. Ndisazita wangu vanonzi Gilbert Mukumbalezi. Ndiri kutaurawo pane zvinhu zvawabviswa. Wanga hanzi wakatora mushonga wachiti wari kutsigira pamba nemushonga welaki ndozvataura nasekuru mukati umu. Wabvuma kuti shuwa mushonga uyo wakaitora. Waitora kudaro ndiyo yanga yakuita kuti nyama dzawo dzirwadze. Saka wazobviswa zvinhu 2 zvawabviswa. Zvanga chinzi wane chimushonga chidumwa chawaishandisa pane midzi yanga amene mushonga yanga wakabata changa wakatsigira pamba. Wabviswa zvinhu 2 wachinzi chimukono nechikadzi. Hawana kupokana nazvo kuti mushonga shiwa ndakaitora mushonga yekutsigira musha. Alright, ungakwanisa kuti tsanangurirawo here kana kuti iwo sekuru kana vachikwanisa kutsanangura kuti kutsigira musha kwavaizama kwavari kuzama kutaura kwakuri kutsigira kwemhando ipi? Sekuru hanzi pamaitora mushonga wekutsigira pamba yange iri mhando ipi? Yanga iri mhando bozi yekuti chaunenge wafunga kana waenda kutsigira sekuru wakuzama kutaura kuti mushonga yawo wakatora mushonga type yakasiyana siyana yawatsigira musha. Ndiyo mushonga yazoita kuti nhasi tizosvika kuno kwasekuru Gonauro kuti tigone kubvisiwa zvawabvisiwa. Maproblem yanga tisangana nayo ndeyekuti mhuri yese yanga ichingorwara. Plus kuno vamwe atete vadiki wakafa nemushonga yawo sekuru. Iwo nhasi sekuru nyama dzawo dzikutowarwadza kuburikidza nemushonga iyoyo. Pawabvunza nasekuru Gonauro kuti sekuru nyama dzenyu dzikukurwadzai pakati nepakati vanga vaita zvitenda zvakanzi ndiyo mushonga wanga ukatora iyo uchida kuzama kutsigira musha uchiitira kuti waroyi wasasvike pamba pako, but ndiyo mushonga yazodzoka nhasi yopanduka yotambudza isusu mhuri. Saka pataya nawo nhasi wabvuma kuti mushonga shiwa ndakaitora. Wabvuma nekubvisiwa kwawaitwa wabvuma kuti mushonga ndakaitora. Saka mukureva here kuti pakafa tete andimati tete ndo vakashayika pakafa tete makafamba here kuti muzoziva kuti mishonga yasekuru kana kuti sekuru ndo vakataura vega kana kuti iwo tete ndo vakataura vega kuti no dambudziko randasangana naro iri riri kukonzereswa nasekuru? Zvakaitika ndezvekuti wakafamba iwo sekuru nevakadzi vaviri gogo nevamwe gogo vadiki. Wafamba kwawakafamba ikoko wakabva wanzi mushonga uyu wabuda kuburikidza mushonga yakatorwa nasekuru. Connection dzakabuda kuna sekuru ivava nagogo vadiki nekuti atete wakafa ava mwana wagogo vadiki ndovanga vane connection dzacho ndomabudirira zvakaita. Saka kureva kuti anonzani gogo vaduku vauri kutaura iwewe uri kureva kuti ndo vakanobata pamwe chete nasekuru iri kati vakauya sekuru vatovaone zvinhu zvavo? Wakauya sekuru wanga watoone zvinhu kudhara inoda kuti sekuru wanga watotora mushonga iyoyo kutsigira pamba here. Saka sekuru munotenda here nezvamabvisiwa kana kuti nezvamaona? Zvaitwa nasekuru Gonamuroya munozvitenda here? kunzwa kana kuchiona chinhu chacho usingasiwane kuti basa rachino ndechizvi. Kana kuti imunotenda here kuti ndicho chinhu chamakatora zvinhu zvamakatora infact kana kuti hazvisiri izvo zvachinja? Pamwe zvinogona kuchinjawo nekufamba kwenguva uye nekugarisawo pamunhu nekukurawo kwazvo.
pamwe munozotorawo zviri zvidiki but nemakore amunenge muchigara nazvo pamwe zvinogona kukurawo hatizivi. Imi munozvitenda here kuti ndizvo zvinhu zvenyu kana kuti hazvisiri izvo zvavatora izvo zvenyu zviri kumba? Mufunga kana ivo vanotora bate zvambano vanotora zvinhu chaizvo vanotora chaizvo. Alright. Saka kana mukanzidzokerai futi kunotora munoda here kudzokera sekuru? Kutekerera manje asi munenge muchida henyu kudzokera kunobata futi kunotora futi mushonga kwete kuya kuzorapwa kuzotora futi mushonga manje kuenda kutora mushonga ko ndokunobhowa manje nokuti pamwe uchatora chinhu chinokunetsa manje chinokunetsa. Saka imi muri kureva here kuti ichi chinhu chakakunetsai sezvambotaurwa nemuzukuru kuti pamwe pada sekuru imimi ndimi kana kuti ivo vanoti pamwe ndimi makakonzeresa rufu rwavatete nezvamanga makabata kunoti kuti imimi makanouraya tete asi kuti zvinhu zvamanga makabata ndozvakauraya tete. Saka pamwe ndozvamakutya here kuti zvinogona kuzopfukirawo futi kana kumukirawo futi mhuri yenyu? Kwa kumakata. Aiwa, ndinotenda. Mwene zuva rakanaka sekuru. Mazionaka muri yeZimbabwe ndizoka zviri kubatwa nasekuru. Tarirai muoneka sekuru vari kubuda vakabata munhu kana kuti sekuru vamwewo sekuru vari kubuda vakabatwa vaine zvinhu zvavo zviviri. Zvinotyisa hamawe. Asika nenyaya yekuti sekuru ka ndo varipo ndo vari kubata basa vanhu ka havachatyi vari kumirira kuti vaone kuti zvii zvina sekuru. Pari kunzi pane zvikomana, pane chikomana nechisikana. Hatizivi kuti ivo sekuru vatovhiringikawo kuti chinonzi kapoi ndechipi chinonzi kadhashi ndechipi. Asika ndo mazita azvapiwa nasekuru kuti pana kapoi nakadhashi. Andofunga anenge kapoi ari kunzi ari kurova vanasikana mapunyu-punyu ndofunga kurara nevanasikana vasekuru kuri kuitika. Asika muri yeZimbabwe tinotika ndizoka zvinenge zvichibatwa kana nanasoro jena vedu zvavakabata ka vachiti vari kuchengetedza musha bwezi sekuru vati aiwaka kwakanga kuri kuchengetedza misha mbambo tsigiro dzekutsigira kamisha yavo yavakanga vainayo yakudhara. Asi munguva ino hazvichange zvichikodzera kuti tigare nazvo nokuti zvakukanganisa ka vana vamwe vakudzoka kuvarume vamwe vari kurambana nevakadzi hatichazivi kuti chii chava kukonzeresa. Naizvozvo ka tinoti muri yeZimbabwe musakanganoka kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media are taking you to another level. Rangu zita Talent Kufumira Chisarai. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.